Namatira tiri pasangano repachitungwiza paunity J apo paKenani. Tadzoka zvakare tirimo munyika yedu yeZimbabwe yakadiwa naMwari. Tiri paSpiritual Highway zuva ranhasi. Tiine kukurukura nemhuri yeZimbabwe. Huyerwa kana kuti ukosheswa hwenzvimbo. Vamwe vaibva kuti nzvimbo dzinoereswa nemadzimambo, vamwe vaiti nzvimbo dzemakomo, vamwe vaiti nzvimbo dzisingaendwe kana kuti nzvimbo dzinoremekedzwa, dzinokosheswa, vamwe vaibva kuti nzvimbo dzatinonamatira. Kura kuti mune nzvimbo dzine huyereswa zvakafanana munzvimbo dzinenge dzanzi huyereswa nemadzimambo. Kune nzvimbo dzakachengeterwa madzimambo, kune nzvimbo dzaiti madzimambo vanoenda kunokumbirira mvura, kune nzvimbo dzainzi vanhu vaMwari vaienda kunonamata vachinotaura naMwari zvakafanana pamhiri. Nzvimbo dzainzi nanaye Mozisi enda nzvimbo inoyera kurura tsapata dzako. Kune nzvimbo dzaiyereswa. Asi munzvimbo idzi manje mune mamwe matambudziko akusanganikwa nawo, kunyanya vemakereke, kunyanya vanoti ndeve midzimu, vamwe vano mabasa akawanda akutaurwa munyika asiyana siyana. Pakuendwa panzvimbo inofanirwa kunge isingaendwe kunoitirwa izvozvo, zvapakuti tane machallenges akawandisa munyika. Pamwe pakunzi nzvimbo yanga yakavigwa madzimambo, vechipostori vamwe ndova kunopinda imomo vachiti tiri kunonamata. Vapinda munzvimbo idzodzo vachiti vari kunonamata, havana kutungamirirwa nemweya waMwari kuenda munzvimbo dzakaita seidzodzo. Vangoona nzvimbo ine gomo, vangoona nzvimbo ine huremekedzwa, vangoona nzvimbo yakangokosha. Saka ivo nenyama dzavo kana kuti kuda kubhilivhisana, kuratidzana kuti taenda panzvimbo iyi, tanga tiripo tichikumbira masimba. Yeyo kanjodzi yakuitika. Inzvimbo yanga yakachengeterwa madzimambo. Munhu aenda ipapo anonamata. Ndo pamunoona kune makesi akawanda ekuti munhu aenda kunonamata ipapo panzvimbo yakaigwa madzimambo. Yepano ahakana nemweya yemadzimambo, ahakana nemweya yevafi. Mumwe anodzoka akupenga ikoko. Mumwe anodzoka atova nemhemheredzo chaidzo. Kana tiri kuti mhemheredzo, tiri kutaura kuti munhu aenda kunotora mweya wenzvimbo. Ndo pamuri kuona kuti izvozvi tane mweya yakutyisa. Kuti uchati mufundisi here, muprofiti here, munhu waMwari here, ndi man of God here. Nzvimbo yaaenda, aenda munzvimbo yaanga asingafanirwa kunge achienda. Saka munodzamara manotatapurana nezvenzvimbo. Tiri kutizve wemakereke, tiri kuti wechivanhu, dzimwe nzvimbo dzamuri kuenda kuziva mbuya huudzwa, kana iko kunamata chaiko, tine vatungamiriri, mabhishopu, marabhauma, vemadzibaba, vemweya. Ngatiregei kungomhanya kungoita chiri poripotyo tangonopinda. Ko tinogara pasizve tovhunza vemadzibaba, tine vadare, tine vaprofiti, mune mafundisi, mune malabhauma, mune masabhuku, mune madzimambo, mune vamiririri venzvimbo. Bvunzai kana masvika munzvimbo. Iyi nzvimbo iyi inomborevei? Ngatitarisei kana tiri muno munyika yeZimbabwe. Tine nzvimbo dzinoereswa. Mukaenda kumasvingo kune Great Zimbabwe, aingonopindwe. Munotobvunza, moudzwa. Ndosaka kamuchiona nzvimbo dzakanyorwa, zvikwangwari chaizvo zvinonyorwa kunzi apa panonzi panembwa. Chii chapanzi panembwa? Muri kunzi mukati munembwa. Saka tine dzimwe nzvimbo dzatiri kupinda dzine ukosheswa, zvatiri kunokanganisa, zvaane matambudziko. Unoziva kuti uyu munhu haasiri munhu waMwari. Ofunda kuti chii? Ko munhu angambori munhu waMwari, chii chakaitika? Akaenda pane imwe nzvimbo yaakanotatapurana nezvenzvimbo. Zvokuti izvozvi kuti munhu yeye muchimudzora haachadzoreka, ane mweya wenzvimbo. Akutoda iye Mwari mbune kuti Mwari abatsire, Mwari apindire. Ngatichengetedzei nzvimbo, ngatichengetedzei nzvimbo kumativi mana kwatiri. Kana tasvika munzvimbo ngativhunzei, nzvimbo iyi
inopindwa here, nzvimbo iyi haipindwe here. Zvinotibatsira zvoita kuti mweya waMwari kana kuchengetedza kwematunhu, kuchengetedza kwenzvimbo kunogara takachengetedza uyerwa hwenzvimbo, kukosheswa hwenzvimbo dzatinorarama, dzatinogara tiri, munzvimbo dzatinorarama tiri. Ndatenda. Right. Iwo mweya wenhodzerwa kana kuti mweya wechiteedzerwa, vanhu vanenge vakaona pakanamatwa. Izvozvi nyaya yekunetsa ndeyekuti vamwe vanhu vakungoteedzera kana pamaafrican move, vamwe vanhu vakungoteedzera zvaona zvichiitwa navamwe vanhu. Munhu haana kutombobvunza Mwari, nekuti munhu nyaya yakanzwa ndeyekuti kune mweya unorasirirwa. Saka munhu akungoti kana zvakanzi kune mweya unorasirirwa, akungotora huku. Huku imwe, huku yaifanira kunge ichidyiwa, nekuti huku yeblackwo yakukumbirwa, inoremedzwa huku iyai, yonzi taisa mweya wamunhu tadai, huku iyai inonokandwa musango, huku iyai inotambudzikawo, ndo pamunoona huku iyai akungondendereka. Munhu anongotora anongoti mbiya iyi kana jira dzvuku, ndanzi ndiko kuti ndipedze mweya uyu ndofanira kuenda kunosungirira pamuhacha, ndofanira kundosungirira pamuti kaunokandira pamharadzano. Zvaakutodisturba kana vanhu chaiko, kuti vanhu kufamba, munhu akutotya, auna pakapwanyirwa zai, auna pakaisirwa tsono, auna pakaiswa reza. Aiwa, ngativhunzei matambudziko anenge ari muvanhu. Mamwe matambudziko haatombodi mbiya, mamwe matambudziko haatombodi huku, mamwe matambudziko haatombodi reza kana jira. Mamwe matambudziko anongoda munhu waMwari avhunze Mwari direct. Kana dambudziko riri pane munhu richida kunamatwa, ronamatwa, torayira kuti mweya wakaipa buda uende. Tisaite zvinhu, nekuti kana ndatora huku izvozvo chipfuyo kaichi, kana ndatora mbudzi, ndatotora rimwe dambudziko kuisa pane chipfuyo chaMwari, chekuti chipfuyo chichatanga kutambudzika. Vanhu chipfuyo munochiona chandenderedzeka, chaenda mugoronga, chaenda mugomo, changokumbirirwa nemunhu angotora experience kungoti ndaisa mweya apa. Ngativhunzei mweya waMwari kuti Mwari chii chiri kudiwa. Kana vari vadzimu vacho kareka vaitovhunzwa kunzi zvinoitwa sei. Zvako mazuva ano izva, izvo handizvinzwisisei, handisati ndanyatsozviona zvakanaka. Zviri kuda Mwari panzira iri kuitwa nevanhu, yekuti kurasirira yembiya, yehuku, yembudzi, yezvinhu zviri kungorasirwa machira matema. Vamwe unoona pakaiswa munzvimbo dzine mapopoma, munzvimbo dzine maruwa, unoona pamwe pakaiswa marusero, pamwe pakaiswa mitsvairo, pamwe pakaiswa chii. Zvavhiringidza nzvimbo chaidzo kuti vanhu vanotodza vaakutotya nzvimbo dzavo nenyaya yekuda kwevanhu. Vamwe vari kuti tiri vanhu vemweya, vamwe vari tiri men of God, vamwe vari kuti tiri vemudzimu, vamwe vari kuti tiri kudii. Patiri kuti ndiyo nzira here. Izvi zvinhu izvaizvi kubva nekare handiyo nzira yaimboitwa nayo iyi. Kune vaitonzwa mudzimu wacho havaimboita zvakadaizvo. Imwe midzimu yaye kunyepai. Kune vanhu vanonzwa Mwari wacho, izvi zvanyanya, zvaako izvozvi zvanyanya, zvaenda maextreme ekuti uchanzwisise kuti mweya waMwari here, midzimu here. Zvanyanya izvi, zvanyanyisa. Tikada kudzoka ndepekuti iye Mwari ane shoko rake raakataura kuti mumazuva ekupedzisira iwo machechi aya achawanda. Zvakanzi machechi achawanda. Saka muona kuti machechi aya mukuwanda kwaaita, vanhu vakungonomhara nepamwe pasingafanira kunge pachimharwa. Mukatarisa kana ndege chaidzo, pane nzvimbo inonzi nzvimbo inofambwa nendege haivakwe dzimba. Chii? Inetwork inenge ichiitwa network yendege. Izvozvi vanhu havasisina network yaMwari. Vanhu vane makwikwi, vanhu vane makundano. Ndasarira ndo yazara. Saka uyo anenge achiti ndasarira anobva aenda apa. Umwe aritoenda pamusoro pane makuwa chaipo, haatombozva kuti pane makuwa. Mumwe aritoenda pamusoro pekuti apa panapa paitokumbirwa mudzimu, ndopapo. Saka muri kuona kuti zvaane clash manje. Vanenge vachiridza mbira vanenge vari papo, vanenge vachinamata vanenge vari papo, vari kuombera vari papo, vari kuita bhaibheri vari papo. Machechi acho awanda kudai, zvapesana pesana kudai, zvazangana zangana zvokuti hazvichatonzwisisike. Mamiriro azvaita izvozvi hazvichanzwisisike. Fanika mumasango umu mukada kutaridza kuti tiri kunamatera, ava vari kuimba usana, ava vari kuridza magitari, ava vari kudai. Saka unoona hazvichanzwisisike. Kana masango acho tichatoti uyerwa hwemasango kuti vanhu vatumwa naMwari kuzonamatera apa, kana kuti vanhu vanzwa Mwari here apa. Zvaane discord
ndinovimba kuti chinoita kuti vanhukadzi wawande mumasowe kana kuti wawande mumakereke, vanhukadzi vane desperate yakanyanyisa. Vanhukadzi vari ndofunga ndikati mamwe mune confusion yanyanyisa, ende confusion yacho iri kunyanyokonzerwa nevarume. Saka vanenge vavhiringika zvokuti munhu anozodzamara zongoenda pese pese nekuti vanenge vakungodzamara. Izvo zvokada kutarisa kuti vanhukadzi vanodzamara kuti chero zvese vanenge vakuita. Pang'anga anogona kupaenda achibva ipapo, pamuprofita anogona kupaenda achibva ipapo, paman of God anoenda achibva ipapo. Zvokuti mukada kutarisa kuti vanhukadzi vanogona kuenda munzvimbo 5 pazuva 1 nenyaya yekuti vanenge vavhiringidzika. Vanhukadzi vari kuvhiringidzika ende vachivhiringidzwa nevanhurume. Imwe nguva nekuvhiringidzika paushamwari hwavo, shamwari dzavo dzawandisa. Maadvise avari kupanana, maadvise mamwe vari kunyatsopanana. Ndiri kuti vanhukadzika dai vambogara pasi, ngavatanga vambogara pasi votanga vafunga, kwete kuti zano rawapiwa neuyu waanaro, zano rawapiwa neriri waanaro. Ukatarisa magurupu izvo zvakawanda, magurupu evanhukadzi, right? Tanzwa kuti kuna ari kuangola vako, tanzwa kuti kuna ari kwamachipisa vako, kuti kuna ari kuchitungwiza vako. Magurupu awandisa ekuti havasi kumbotanga vambonzvera, vari kungodzamara vangoenda nekuti havasi kunzwisisa zvavari kuda kuti vaite, kuti ndezvipi zvavari kunyatsoda chaizvo, right? Munoona zvazvakaita. Handidi kuti ndikomende nyaya yaIshmaeri, ndira kutaura nyaya zvakaita nyaya yaMwari. Munyaya yaMwari vamwe vanhu vanogona kutora advantage yevanhu mumatambudziko avanenge vainavo. Saka inini ndira kupa advice kune vanhu vanoenda kumakereke. Kana taenda pamunhu waMwari, ngatinzwisei kuti munhu waMwari munhu haasi Mwari, munhu anotaura naMwari. Saka chikumbiro changu ndechekuti ivo vaprofiti, mafundisi, vanhu vanonzwa Mwari ngavasaite sevanowana mukana wekuti dambudziko rauya riine munhu vanoita sevatora advantage. Vanhukadzi, kana tiri kuenda kukereke, ngatizivei Mwari. Chekutanga, tikatanga kuziva Mwari patiri kuenda pakereke, zvatichaenda takapfeka 1, zvatichaenda kunotaurira munhu waMwari 2, zvatichaenda kunoita tasvika pakereke 4. Ngatinzwisei kuti munhu waMwari watiri kuendera uyu munhu anoendesa meseji kuna Mwari, handiye Mwari. Saka nyaya dzedu ngatilimitei nyaya dzedu kana tiri kuudza munhu waMwari. Zvafanana munhu kana ari kuenda kunoudza lawyer, munhu ari kuenda kuti anomirirwa nalawyer, kwete kuti lawyer ndiye akunogara kumba kwako. Itsike yekuti vana amai kana maenda kunobatsirwa mubva mafunga kuti vana madzibaba kana mabhishopu kana mapasta ndovava nababa. Tsika iyoyo ngatiibvei. Respect yatiri kuzonyanyoisa kuvanhu waMwari yakasiyana nerespect vanopa kumurume wako. Vanhu kana tiri kunyanya kuenda kunobatsirwa, tora murume wako. Kana uri kuenda kunoona munhu waMwari, zvakangofanana nekuti uri kuenda kunoona hanzvadzi yako. Chimboti ndiri kunoona hanzvadzi yako, ndiri kunoona baba. Nekuti kana inini ndiri leader, ndinofanira kuleader by example. Ndiri baba, kana munhu auya aine dambudziko, ndosaka isusu kumasoweti chinzi tinofanira kunge tiine vadare wasvondosi. Tsika yekuti vanhu kana vachibatsirwa, vanhu vanobatsirana vari 2. Tiri kudaidza mweya wakaipa, nekuti uyu munhu ari kuuya kuzobatsirwa anogona kunge atori nedhimoni. Tarisai muoneka vanhu vari kuuya kuzobatsirwa, mukatarisa kumabhawa, munhu anogona kunge abva kubhawa. Tine vanhu vane madhimoni emachokwadi ekuti dhimoni rake rinotongomuudza kuti ndiri kuda varume. Idhimoni iroro rakabata paari, right? Men of God ari 1, mapfigirana munoshandirana muri makavharika muri 2, right? Ngatiti tine madhimoni anombobuda. Dhimoni rabuda ruti ndiri tete wake. Saka dhimoni rikabuda iri richiti riri kuda murume, iwe men of God muri 2, dhimoni rikabuda unorikontrora how? Dhimoni rabuda mukadzi uyu abva afuguka, unomukondrora how?
ndosaka tichinzi kumakereke tinofanira kunge tina namai murai vanofanira kuti dambudziko remukadzi rakadzikadzika rinofanira kuenda kuna namai vechikuru vouya nedambudziko, nekuti rimwe dambudziko rauri kutaura kuti zvafanira kuti munhu anoti andambereko, uda kuti upiwe mwana here nemunhu waMwari, uda kuti munhu waMwari asovhe chii, kana uda kubatsirwa dambudziko iroro, kana uda kunouchikwa, iwewe amai tora murume wako, dambudziko remwana murume apa, mukadzi apa, munhu waMwari kana achikunamatirai okukumbirirai, Mwari tokumbira chipo chemwana chinouya kuna baba naamai. Tine matambudziko ekuti makeses ari kuzowanda, mamwe ari kupomedzerwa vanhu waMwari, ichokwadi, mamwe anenge aitwa, mamwe anenge asina kuitwa, nekuti mune majelasi azara mumakereke. Kereke yemumwe kuti idonhe inozivikanwa kunzi kuti idonhe kereke, hapana panodonhedzwa munhu waMwari nezvimwe zvinhu. Anototumirwa kunzi vakadzi ava endai pakereke yakati, ende mapfekero acho anozoti idressing iyi haisi yekukereke, haisiri dressing yekukereke, makeup haisiri makeup yekukereke. Unototi language yauri kutaurwa naye munhu waMwari tiri kuatemutirwa nezvinhu zvisina basa. Munototi munhu ane matauriro ake, maemerero ake, haasati amboemerera murume wake kudaro kana kuemerera boyfriend yake, asi unoona anobva aemerera kwauri iwewe. Vanhu waMwari ipapo ngatisvinurei tione kuti madhimoni aya atakati tiri kudzinga, mamwe acho ngatiaonei ari kuuya direct, tobva tatadza kuona kuti dhimoni iri rauya direct. Saka dhimoni iri toripedza sei kana taakubatsira vanhu? Chikumbiro changu chandaifunga, maelders, vana amai murai, vana amai vechikuru ngavange varipo, nekuti mumwe anotongoona kuti right, pastor mazuva ano pastor vari kurira, pastor vane keshi. Saka ndoita sei kuti pastor ava ndiende padhuze nawo? Vamwe ndovanoti vakapfeka tumaguvha out so, papa dambudziko rangu zvadai, papa ndaida kuti muzoyakumba, kana kuti papa ndinozokuendesai kuhotel, papa ndinozokuendesai kukati. Zvinhu izvozvo madzibaba ndinozokuita zvakati. Imwe nguva ndiri kuti dai Mwari akomborera vanhu waMwari vasanyanyoita nhamo, nekuti ndokurunyanyoroverwa vanhu waMwari. Vanofanira kuti ndichakuitirai zvakati, ndichakuitirai zvakati, ndichakuitirai zvakati, vakadzi varodaro. Saka matambudziko iyayo anodzama, topoona kuti vanhu waMwari dzavaroza kunzi kesi yakati zvaitika zvakati, kesi yakati zvaitika zvakati, kesi yakati zvaitika zvakati. Uyezve mukada kutarisa kuti izvozvo, mukada kutarisa kuti muvana vadiki ivo vaya, chii chinonzi mwana mudiki anoda kutengerwa dhata? Kana atengerwa dhata zvozoita sei? Saka tine dzimwe nyaya dzatinofanira kuti tikasike taona mumakereke, vangava vadare, vangava mafundisi, vangava maelder, vangava mayouth vaya, munhu muda kumutengera dhata. Kana mamutengera dhata, mukatengera dhata mwana wechikoro, chii chichaitika kumberi? Kana munhu mati mamutengera grocery, chii chichaitika kumberi? Mazviita muri tu aiwaka. Zvafanana isusu mukereke mangu ndogara ndichidza kuti no, kana tiri kuti isusu toda kubatsira, handeka kuchipatara ka, sesu isusu sangano reJohani Masowe randotungamirira, tinoenda kuchipatara toona vakuru vechipatara, hatibatsire munhu wani kuchipatara, tinonobatsira chipatara. Kana toda kubatsira community, vadare vangu vanenge vari apa, vana amai vanenge vari apa, ngatibatsirei chembere dzedu, ngatibatsirei vanhu vari kutambudzika, nekuti kana tiine vanhu vane matambudziko vekuti ndivana amai vechidiki, ndivana amai vechidiki kunyanyisa, ngaasazive kuti kana ada kubatsirwa nemari abatsirwa napabangana, abatsirwa nemuprofiti, nganzi abatsirwa nesangano. Nekuti vanhu ivo vakangonzwa kuti muprofiti ane mari, vakadzi ava vanoteera, vakadzi ava vanoteera, ende vanokuronda, ende vamwe vanotokupfimba kuti ndokuda right. Vanhu vaya vanotopfimba, ende idhimoni kaini. Ko ndiri kuti kana inini kwangu kumusha kuine dhimoni, ndiri munhu waMwari kaini? Ko kana Mwari amboenda pasaidi, ndadzokera kunyama, mhepo iyi yekwangu ikasangana nemhepo yemunhu ayozobatsirwa, mhepo nemhepo dzikasangana, chii chinobuda? Madhimoni nemadhimoni. Ngatitarisei kuti madhimoni aya ari kuitika usiku aya, ngatitarisei zviri kumboitika usiku zvese. Madhimoni aya akasangana, ngatiti asangana masikati, pane chinobuda here pakati pazvo? Saka ndota muri kuti makereke ari kuzowanda vanhu vavakadzi,
nenyaya yekuti vamwe vacho vanenge vaine matambudziko. Asi ndinofara nekuti izvozvi tine mapurogiramu enyika ekuti vanhukadzi vane maprojects avari kunzi vaite. Vanhukadzi vamwe vari kuita mabhero, vamwe vari kuchengeta huku, vamwe vari kunohodha, vamwe vari kudii. Asi ndiri kuona kuti ndima hombe yasara ndeyekuti vakadzi vanenge vachingoti tiri kuroiwa, tine mhepo dzanatete, tine mhepo dzanangana, tine mhepo dzakati, toda mhepo. Vobva vaenda kumakereke kuyoko, ndotama kuti vanenge vachiwandisa. Saka vanenge vamagurupu. Ndaifunga kuti magurupu dai tambowanda magurupu emaprojects, magurupu emukando wana amai, magurupu ekuitirana maprojects, magurupu ezvakati. Tikaita magurupu emutoona kuti makesi mazhinji achadzika. Asi tikaita magurupu ekuti kwangana ndokunoshandirwa, kwangana ndokunobatsirwa, handei tinobatsirwa. Asi patinonobatsirwa ngatingei tiine zvimwe zvinhu zvatinoita zvemibato yedu yemaoko, zvoenda zvonobleswa, zvokomborerwa. Kwete kuti uda kungoenda uchiti ndira kungoenda kumunhu waMwari ndiri zero, ndira kunokomborerwa. Kukomborera vanhu vari kukomborera. Asi kaunoda kukomborerwa uchitengesawo madomasi, uchitengesawo zvakati, zvinogabva wasvika pamunhu waMwari ukati ndaomerwa, ndagumirwa, handizimbozva kuti ndotangira papi. Uda kuti munhu waMwari atangire papi newe. Kumbira kuti munhu waMwari dai mandinamatira ndawana kunoita wakabhinda uko kwakati, zvinogabva wati munhu waMwari handina kana pekutangira. Uda kuti munhu waMwari auye kumba kwako here? Uyezve vakadzi, kudzai varume venyu. Mukakudza varume venyu, kana ivo vanhu waMwari ava, musabva mangoti vanhu vese vauya nzverai, mubvunze kuti murume wako ari kupi wewe, ngaambouya apa. Hama dzako dziri kupi, dzimbouya apa. Nekuti vanhukadzi zvamwa kuti vanenge vachingoti hanzvadzi dzinondiroya, varume hama dzavarume dzinondiroya. Ndo pari kunyanya wanda matambudziko. Samaona kuti makesi akawanda ari kubva auya kunyanya kuvanhu waMwari. Chikumbiro changu kuna naamai, ko tsika dzedu dzekare dziya dzaendepi? Dzaimboti mazambia, madhuku, itsika dzedu dzekare. Vana vaimboenda vachinorayirwa, vanhu vachimbonodzidzisana kuita mabasa. Izvo zvinga kune mikana iri kuitwa ingoni yekutombodzidziswa kunzi vana amai, mukatata mai mutungamiri wenyika, varitomboti vana amai uyati kudzidzisei kubika chikafu chechiwanhu, uyati kudzidzisei maprojekti akati. Zvinhu zviri kuitwa pachena, zviri kunzi kana makereke. Chikumbiro changu kuti makereke vana matsirai vana amai vayava, kana kungotsvagawo machira, kana kumapendakosti ikoko, kana kumasowe ikoko, vanhu vakauya ava, tsvagaiwo kana machira ekungoti munhu anomonera. Kwete kuti munhu anoenda pakereke dumbu rese riri panzeri. Hatina kukurambidzai, ndo mucheno wamunenge muchida. Hatina kumboti pati pakereke kana matambiro akuitwa mumakereke umu. Rumbaka ngaingoenda kurumbaka kana uchitongoita kuti makereke tichengetedze umwari, tichengetedze tsika yedu yechikristu iyi. Zvinodzamara zvaita kuti zviri kukanganisa vanhu waMwari. Maonero angu inini. Ndatenda.